TV. Zimbabwe zvino hazvina kumira mushe iko zvine zvekutaura kwandiri kutoita nemi President Mnangagwa nhasi vapinda muChina vakabva kuItaly uko zvino hazvina kunyatsokuvafambira mushe kwavari kunzi zvoni vakangopiwa 15 minutes chete dzekutaura nauyo pop mutsva unongoziva kuti nyaya yekuti unonzi shamwari I have a lot of things to do. Ndine zvakawanda, schedule yangu iri tight. Saka please ngoti gaga zvamuda kutaura. I don't know kuti pop achazviteerera sei. Kana kuti zvinoita kuti vanhu vaenda pretere kana kuti kuita sei kana kuti vanotobva vakasummarize kuti shamwari toda kuzvidai 15 minutes. Zvatopera munhu akutobuda uya kutosara akutoatenda kune zvimwe zvinhu achiatenda vamwe vanhu. Kureva kuti I think no one is taking him serious in anything that he's doing. According ndichizotarisa nezvinhu zviri kuitika nhasi pavapinda muChina vari kunzi zvoni vatambirwa nemunhu vamwe vari kuti aiwa munhu yeye tingangonzwa fanira kuti wanoita kunzi tambirwa nasabhuku asi vari kunzi vatambirwa munhu atanga kanselawo zvake ndiye ari kunzi aenda kunovatambira munhu wekungoti haana kana dhiri ikoko. It's like sometimes vanhu vanotambirwa nema-foreign affairs ministers ma-ambassadors. Ambassador weChina in Zimbabwe ndo vamwe vanhu vanenge vachitariswa kunzi vaite se ambassador weZimbabwe in China ndo vanhu vanochitariswa kunzi vaende vanogarira votambira munhu. But zvinhu hazvina kufamba mafambiro iwayo. It simply means no one is taking him serious. Zvinhu zviri kutochinja, zvinhu zviri kutonyatsoratidza imwe shape, mumwe mufananidzo uri kunyatsoratidzwa pazvinhu zvese izvo zviri kuitika. Saka inini ndo pandiri kuzongotarisa zvinhu ndoona kuti hazvisi kuzopera mushe hama dzadiwa. Pari kupisa situation iyi mahwani ameno zvinopera sei. But muri Zimbabwe hatingangorambe tiri ipapo ka tine nyaya dzakawanda ma-updates edu iko zvine zvimire ndimbojambira kubhodha reMalawi ndine nyaya iri ikoko yandoda kuti ndikuudzei tisati tadzoka kuti tipedzise dzimwe nyaya dziri kuitika muZimbabwe uko kuna vanonzi vachakwera vari kunzi vakagadzirawo bridge ravo re100,000 vachida kunotesta mota yekutanga ichida kunopinda ipapo Land Cruiser ndobva ratodonhera. Zvinhu zviri kuitika muAfrica. Saka kana pachinge pakubiwa mari pakuzvigananda zvigananda this musakanganwa kuti inspiration ka inenge ichibva kunyika dzakaita sedzipi. Zvinhu zvekuti tinenge tichizviona zvichiitika ende tiri kuona uyo Minister of State Security vanotwa Matuke ari kutaura kuti zvoni isusu toda kumbodhila nevanhu vari kuita zvema-digital platforms avo vari kunzi vari kukanda hate speech. Vari kutaura handisi kuziva kuti vari kuita seko, vari kuvenga vavengi. That's all we can say. Tikatonyesesa mushona ari kuda kudhila nevavengi. Vavengi vani? Vavengi vehurumende. Vavengi vehurumende ndevapi? Vavengi vehurumende vanhu vari kurwadziwa neupenyu vachizobuda vachicomplaina, vanhu vari kurwadziwa nelife ndo vanhu vari kunigina. It's like vanhu vatinonge tichizobuda tichihosta panapa vanhu totaura kuti imi muri kuita sei. Saka vari kuzoti aiwa tichida kuzobatanidzira futi nemi wacho muri kuvapa platform. Saka muri kuzova kuti zvimwe zvinhu zvamunenge muchiuya panapa muchida kutaura zviri kuda kurovesa vanhu vakawanda pambama zvekuti tinopedzisira taakutotya kana kupfuura nema-airport kana nemabhodha tichienda kuZimbabwe unozonzi munhu uya apfuura nekuno ari kupa vanhu platform. But iyo it's a topic for another day. Ndichazotaura nezvayo zvakanyanya but pasame issue iyoyo ndisadai jambira zvangu iyoyo yana Matuke ndati ndichazotaura naye. Pane a Bedbridge town council security guard who was arrested after a video of him allegedly criticizing President Mnangagwa and the Zig currents went viral. He has been sentenced to 6 months in jail. Up was 6 months. Zvezvo ngobuda chingoti Zig rakadai rakadidi Zig chichi Zig this but on the takutobata 6 months in jail. And yo parutaura kuti pambotaurwa nyaya yenhingirikini pazotaurwa zvebail rikutaurwa $300 ndo bheu rimwe razotaurwa nezvaro ipapapa. Kureva kuti zvinhu hazvina kumira mumushe, zvinhu hazvina kuchipa. Situations ari kusangana nevana vevhu varwadziwa zvisingaite vana vevhu. Moving forward ndiri kusangana nenyaya former foreign minister wekupaZimbabwe uyo anonzi Walter Muzembi ari kunzi ari kurwara zviri serious izvo. So nyaya itati mubhedha tichimboita kuignore tichingoti maybe dzingoriwo nyaya but tichingoti nyaya idzi zvinhu zviri kuitika rezvi kana kuti chichi. But tiri kuona kuti izvo so nyaya iyoyi iri kuramba ichingoitika and we don't know kuti toita sei nenyaya iyoyo. But inini according to my sources vanhu ndakanzwawo and marumors aitendera mastreets pari kunzi this guy paakauya kuZimbabwe akauya vakamutolerata cause they thought kuti iye ari kuziva kuna geza. Saka vakamutolerata kuti auye paground since vakaona kuti aiwa dzake nyaya idzi dzinogona kuita masmall ndobva auya paground. Achisvika ndobva vamuona kuti haana chaari kuziva, haasi kutoziva kuti geza wacho ari kupi.
ndo vari kunze vakabva vamusunga. And you know this thing ndogara ndakaudza vanhu vakawanda kuti in everything that you do ndinoona vamwe vachiti ndafunga kuda unojoina ZANU-PF ndizonodai ndafunga kuda kuti ndizonodai so handidi kunyeberai kana uchinge uchizoti ukambovatadzira vanhu ivavo usambozvitrai kudzokera ikoko because honestly speaking avaregerere munhu hakuna mweya wekuregerera ZANU-PF vanototi ukatouya vatotora kudzima ndozvavanoita. Ndinotonzwa tsitsi kune vamwe macancelors mamwe maMPs vanhu vakawanda vari kuti takazonojoina ZANU-PF back vanenge vane mafaira nemafaira enyaya dzeunenge wakaita. It's either vanodonha newo mbijana kana kuti vakushayire zvavanenge vachida kuita, especially kuna ava vari kuzoshandiswa kuti todaenda kuti toparadza opposition topuwa mari. Ionaka iwe antokuona kuti iwe takatombogona kukupa mari kuti uparadze party yanga iri yako, ndopo unozokuita loyal here kuparty yedu, unoita loyal ukasvika kupi. That's what they normally do. Saka hapana futi chekutengesera chacho kune vanotofirira vachiti vada unotengesa. Musafenyu makatambisa nguva yenyu because hapana chekutengesa chacho, unenge watozvitengesa upenyu hwako ipapo. Ndo maoparatira vanoita inonzi shiri inozongofa, unozongosvika pakungodzima uri ikoko uri mumaoko wavo. Kana uchizoti wakatovatadzira don't try kudzokera kana kuda unozvitsa padhuze navo because varume vavo tsitsi chaidzo havana. Ameno kana pana akamboitirwawo tsitsi kana nyasha nevarume vavo vanotobhiliva kuti political party yavo haisi church. Vanototaura kuti aiwa political party yavo zvirinani itonzi inotyisa kana zvirinani itonzi iri kupedzeredza vanhu. Vanotozviprefer izvozvo kuti zviri better pane kuti vakunzwisise imimi zvamunenge muchida kutaura. Zvizhinji zvatingangoonesa mhuri yeZimbabwe tinoona kubva panapa kumakuseni kusvika manheru kusvika mangwana makuseni tichingoexplaina, tichingoonesana nyaya, tichingotaura nyaya dzakawanda dziri kuitika. But for now ndoda kugara ndambozivisa maZimbabweans vari muSouth Africa ndisati playirai something sanda kupai dzimwe nhau dzandoda kuti munzwe dziri kutaurika panapa. Ndoda kungozivisa mazimba vari muSouth Africa avo kuti kana uchinge uchida kuregisterwa company ubva uvhurwa FNB business account, bata Owen Education Research ndiye munhu wacho anokurejistera kuvhurira FNB business account. Usaswera uchivhairwa naumwe vanhu kuti hauna work permit mukore uno. Dzanyaya dzekudhara idzodzo siyanai nazvo. Musaswere muchinoswera muchinzi imimi hauna chakati uchivhairirwa nevanhu kunza saka hauna work permit, hauna bank account, iwo nepassport. Owen ndo basa rake, mubate mutaure naye, ndiye munhu wacho. So without wasting much of your time ndoda kuti muteerere nyaya iri panapa pari kupisa vanhu vakatsamwa kunzoko. Imbonzwayo icho ndibaba vachinogurei vari kutaura. Ndoda kungotenda nekuzivisa bato reZANU-PF zvinhu zvariri kutaura. Kunonzi kuthreatena vana veZimbabwe ikoko ndo kuri kuitwa nava Mnangagwa, ndo kuri kuitwa nemaminista eZANU nemaMP, ndo kuri kuitwa nemilitary yeZimbabwe. Inotendera ZANU kuti iite zvainoda asi maopposition haitenderi. Security yenyika zvakamboitika kupiko kuti opposition bato rimwe chete ndo rinoita zvarinoda munyika, uye zvairi kuita ZANU-PF zviri kutenderwa nani? Ndini baba Chinogurei. Ndati mundisvitsirawo kuna vaMnangagwa nemaminista acho nevakuru vemauto nemapurisa kuti zvichiri zvekutonga nyika here izvi kana kuti zvava zvechisimba kana zvechibharo kana kuti zvava zvekurobha nyika kana kuti zvava zvebhizinesi. Ndo zvamakabvisira vaMugabe here izvi, varume vemilitary kana kuti varume vepolisi kana vesecurity yenyika. Even judiciary yenyika yeZimbabwe ndo zvakabvisirwa Robert Mugabe here izvi kuti zvizouya izviripo izvi. VaMnangagwa muchipinda pachigaro hamusiri here makataura kuti muri kubisa mbavha dzakatendedza Robert Mugabe. Saka imimi maakuita sei nhasi unoyu? Ndinokumbira kuti audio iyi machannels ese aibudise. Ndiri baba Chinogurei. Ndoda kuti mundibvunzirewo ZANU-PF kuti nyika yaye madira aJourgina ebato reZANU-PF here. Muparamendi muri kuita zvamunoda, mamineral muri kuita zvamunoda, land muri kuita zvamunoda, munyika muri kuita zvamunoda, even kuna reserve bank, madzimambo matora makepcha mabhadhara mari, machechi muri kubhadhara mari, muri kutengera vanhu dzimotikari, but nyika is poor. Saka ndati ndibvunze kuvakuru venyika, kumadzimambo, ndati ndibvunze kumadzimambo, kumachifi, ndati ndibvunze kumakings kana kuti kumachurches kuti ndo zvamuri kubhadharirwa mari here izvi zve2030. Uri kugona zvakanyanya kuita seiko Emerson Mnangagwa wacho? Uri kugona zvakanyanya kuita sei president veZANU-PF? Bato reZANU ranyanya kugona zvakaita sei muZimbabwe? Vakuru vemauto muripo, audio ndikuisira imimi wana Valerius Banda nevamwe vese.
vakuru vemapurisa, vakuru vesecurity. Mubvunzo wangu wakanangana nekumirira zvizvarwa zveZimbabwe. Ndini baba Chinogure, ndiri kubvunza 2030 yamuri kumanikidzira kuti mutaurire nyika kuti imimi hapana maelection ari kuitwa 2028. Asi shoko rongu rokupedzisira nderekuti ndatizivisewo Mnangagwa kuti maakutanga hondo munyika, maakutanga mhirizhonga. Security yenyika kana mauto enyika ndo zvamakatorera zvombo kuChina here? Ndo zvamakatengera mota dzehondo here kuChina? Kuti muzodzirira kuti muone kuti anomutsa musoro ndiani? Muchiri pane rimwe chete here nevana veZimbabwe, vakuru vemauto kana kuti vaMnangagwa uri vakuru vemapurisa? Chirangano chamaakuita macomrades ndicho chekuhondo here maovheti? Ndati nditaurire maovheti emuZimbabwe kuti zvinhu zvamuri kuita zviri kupesha kuti Zimbabwe ideuke ropa. Ndati nditaurire ZANU-PF kuti zvamuri kuita muZimbabwe muri kukonzeresa kuti muite bloodshed, because hakumana permanent political party. Mukaita 2030 muchataura futi 2035. Hakuna mutemo wakadaro, hakuna chiri chakadaro. Parliament muri kudzinga ma-MP akavhotirwa. Muri kutonga futi waMnangagwa kusvika 2030 yachona, but term haisi yenyu. Term ndiya Emerson, ndiya Chamisa. 2030 yamunosvika iyo ofisi ndeyenye here waMnangagwa. Ndinokumbira kuti vakuru vemauto vapindirwa naVezimbabwe. Ndinokumbira kuti vakuru vemapurisa vapindirwa naVezimbabwe. Ma-ministers kusanganisira vaMnangagwa neZANU-PF necabinet yavo. Uye vakuru vejudiciary vabudire pachena vana veZimbabwe. Kuti ZANU-PF permanent leadership here, permanent political party here. Hurumende dictatorship here, taakutonga notongo hwekuChina here kana kuRussia kana kuti kuNorth Korea. Ndokumbirisawo mazvita muwe nezuva rakanaka. Ndi baba waChinogure, maita basa.